Ya man, welcome back again to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha ma latest pandinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha zvinenge zvichipisa. Ndobva ndamhanya nazvo pa Zim Reality ITV kuitira kuti mafans anofollowa Zim Reality ITV asasare agare ari up to date. Nedzinenge dzichitika nenyaya dzinenge dzichipisa. Saka chinge first time yakosvika panapa usati wasubscribe, aivagara wasubscribe Zim Reality ITV kuitira kuti usapotswe nema latest, usapotswe nedzinenge dzichipisa. Nyaya ndinaye muzvora nhasi ndeya Jamaster. Aya Jamaster ari kupisa. Hello Mwari iri kupisa. Ezvi yaku America. Yakupisa iri paAmerica apa. Ndinenge video yandinaro ndada kuratidza rimwe mufesi anga achitacha nengoma, anga achitacha nesong paAmerica apo, anga achifilo ngoma, anga achitoconfusika kuti aya masong ekuti hello Mwari inomboita se inomborevei zvinomboreve chii zvo pandanga ndinakirwa neenergy. Sada kuratidza video yacho muriona, asi ka before sada kuratidzai nyaya yangu yakamira song. Kana chimbone business rako kuda ndikumaketere uine kambani yako maybe nyowani kana kuti maybe yakatogura kudhara asi kuda ndikumaketere panapa pazimu Reality ITV unongoita se unongondibata panamba dzisi pa screen apo. Kana chimbone music yako uine YouTube channel yako kuda tingobatsa nekupusha unongondibata futi panamba dzisi pa screen apo. Saka video yandinaro muzvora nhasi kuda kuratidzai boys kuda kuti muzokomenta kana muchinge maruona nde iro. Hey, you don't hold up, bro. I know I was laughing. I was laughing. I didn't mean to stop him with his face like this. Look at his face, bro. I didn't mean to stop him right here, bro. I didn't mean to stop him right here. But honestly, I'm going to be honest, bro. I like his energy, and the song's kind of vibey, bro. I don't understand what he's saying. Let me know what he's saying. But when he pulls out that phone, bro, yo, it go in, dog. It go in, bro. Let's finish it, bro. Hello, Mari. Hello, Mari. Yaman, marona ka video ra Jamaster nemufesi wekwa America ngachitaya kuti akachitaya kuconfusika ne style and pattern nemwana. Saka tsongoti big up Jamaster nema works akuruwa Johnson National guy sikuimba nepart kunonga njinesana zvangu nekutoseka zvangu akomana nemba ma helmets vanonga achifungwa maybe kuimba part kunokwenisa international, but sometimes the way unongoita zvinayo izvo zvako yakangova unique, so zvinongoita se zvinongo kubatsirawo zvinongoita kuti zvako zvitese zvifambire kumberi. Unongoona kuti unati maya watozozvicha rimwe level neubenzi wawo unoti ubenzika, but it's talent pattern bots kuat hakuna chinisina musuwa. Ndimongoona kuti video iyi pane munhu angaita se wekustate YouTuber atone mbiri ngoona channel yake iyi tine following isingaite about 200,000 subscribers mfesuyu anga achinakirwa naJamas. Anonzi channel yake kamuchida kuzongoifollow munoifollow yakanzi That Fire. That fire la amino ndizvozvo kuti ndo inechi inestari pachi apapo. Saka ndominati wacho at ina ma limits at inongokwenisa kumberi ku at hakuna chinhu chisina musoro. Mangongona useka kuti Jamaster anechi but mangongona atina mamwe fans anenge achiita. Saka iadvisor ndakutokuonesa futi mangwana uda kuenda na national level kuti at ndo inoita tuendese kumberi kuimba pato kana kuimba churungwa zvizvo zvokuendesa na national level asi at. Saka ndozvangani nazvo muzvora nhasi. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Thanks for watching Zim Reality ITV videos. Don't forget to follow me on Instagram, on Twitter, on Facebook. Zita is DJ Spark Zimbabwe. Kana kufollowa mapages eZim Reality akangonzi futi Zim Reality ITV. Thank you. Respect.